vachidhesha but ini ndakapiwa juice but pajuice ndakairika ndamuka mangwana acho makuseni nyama dzichirwadza ndakangodzwa kunzi ndakafenda. I'm still traumatized. I'm still mwana uya achirongoda that acknowledgement yekunzi mwana wangu wakakanganisa kana kuti zvakaitika, let's move on, ngati move on in life. But mulife unozoona kuti even wamunhu mukuru ukungoda ngoprove kuti handisi chinhu, handisi chinhu chamakataura, I'm better. Ndikurememba ndarwadziwa apa kumba ndandakunyadzisa ndisingadiwi, asi mutini wangu anga aripo. Mutini wangu akandimirira handidi kuya. Ndandine mapatapata anga akadambuka kusasa. Mutini wangu akaenda kuwalk tour, akavhara saloon, akaenda pawalk tour yanga ichangovhurwa mugweri papo, akanotenga bhutsu, akanditengera cotton nebucket, akandipa 100 rand yo. But ndatenderera apa ndandiri ndega mukadzi angasunga vachida kubuda. Ndakafonera hama hapana akandibetsera, saka ndichine simba, ndichine mukana ndati ndichemewo kwama neshamwari kuti ini makaita chingwe ndokumbirawo rubetsero rokudzokera nemwana wangu. Passport yangu yakaexpire, mishonga makonzo ndakaumwa hazvina kushanda. Mataura imimi kumashure uku mukati maidanwa kana kunzi hure from age of 5. Yes. Why? I was raped na bamlini wangu step brother ya mtara wangu tiri kumusha. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunona ndinoitika munomba aufutaura chese chine miko yakaipa chishaye simba. Unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Penya kwemvura hende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yakasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka anamai ndobva anamai vanga vari pavatesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold.